Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Greetings, my fellow countrymen, Zimbabweans. My name is Prophet David Garudzo. I am here at Zim News Beat TV to address the current spiritual state of our nation, Zimbabwe. As I am going to address the current spiritual state of our nation, Zimbabwe, I am also going to put into consideration the political state, let me say the current political state of our nation. Therefore, as I am speaking, I am not going to be undermining the legitimacy of our leaders, our national leaders, neither am I going to speak in defiance of the presidential authority, but I am there to speak in a way of giving advice to the leadership of our nation, as well as giving advice to the general populace of Zimbabwe. Ndinoda kutaura zvikuru sei pamusoro pechinhu chiri kudiwa naMwari panguva ino yatiri muZimbabwe, nguva yatakatarisana nayo, chinhu chinonzi repentance. Repentance chinhu chakatikoshera panguva yatasvika as a nation, nokuda kwekuti kana utungamiriri hwenyika yedu yeZimbabwe, if our leaders do not repent at this time, there is going to be dire consequences to our nation, to the nation as a whole. Nokudaro ndinoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi repentance, ndichiti kuvatungamiriri vedu, dai zvaikwanisika, let us repent and humble ourselves before God, so that we can save our nation from peril. Pane zvinhu zvizhinji zvandinoona semuprofita zvakatarisana nenyika yedu yeZimbabwe. Inini ndinotaura ndiri pasi pezodzo remuprofita. Nokudaro ndinomira ndichiita bridge the gap between the known and the unknown worlds. Ndinokwanisa kuona zvinhu zviri muspiritual realm semaonero atinoita zvinhu zviri in the physical realm. Ndinokwanisa zvakare kuona ndiri pasi pezodzo remuprofita zvinhu zviri kumberi kwatiri kuenda, pamwe chete zvakare nezvinhu zviri kumashure kwatinobva. Saka nekudaro iyi iyambiro yandinouya nayo kuruzhinji rwenyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nevatungamiriri vedu, ndichitaura zvinhu zvatakatarisana nazvo. Kana Zimbabwe as a nation, if we fail to uphold repentance, if we fail to repent as a nation, tine nguva yatinokwanisa kutarisana nayo yematambudziko anokwanisa kutinetsa munyika ino, zvekuti panokwanisa kuva nekugeda-geda kwemeno pakati peruzhinji rwavanhu. Nokudaro ndinokumbirisisa to our national leadership kuti let us repent and humble ourselves before the Lord. Zvikuru sei kuzvinhu zvatiri kuita zvinokanganisa nyika yedu kana kuti zvinokanganisa kubudirira kwenyika yose. Semuenzaniso, ndine nyaya yandinoda kutaura yekuti Zimbabwe is reeling under some cases. Zvinova izvo zvaita kuti ruzhinji rwenyika yedu yeZimbabwe itambudzike. Ruzhinji rwenyika yeZimbabwe ruri kutambudzika, vanhu vachitsvaga masolutions emaproblems atiri kusangana nawo as a nation, kuti tingagadzirisa sei nyika yedu kuti ifambire mberi.
vamwewo pamasuggestions akasiyana-siyana kuti izvi ndizvo zvinoita kuti nyika ibudirire, ndizvo zvinoita kuti semuenzaniso kunyangwe mari yedu iwane simba, vanhu vagare zvakanaka, vanhu vararame zvakanaka. Asi masuggestions anenge auyiwa nawo obva asvika zvakare panguva yekuti tinoona zvinhu zviya zvose zvaramba, zvinhu zviya zvose zvava kuramba kushanda, asi matambudziko achiramba achingoenderera mberi. Chikonzero chinoita kuti tisvike pakadaro ndechekuti Zimbabwe iri kurarama under some cases, macases anoda kuti isusu as a nation tishande nawo semacases tomapedza, nyika yedu yotanga kufambira mberi ichibudirira. Ndinoda kupa semuenzaniso wekuti pane nguva yekuti tikatarisa nyika yeAmerica, zviri kuitika muZimbabwe zvakamboitika kunyangwe munyika yeAmerica. America pane nguva payakararama pasi pezvituko. Ndopa muenzaniso wezvinhu zvaitika muAmerica zvekuti tinoona there was assassination of presidents. Matambudziko akasangana neAmerica nekuda kwechikonzero chekuti America yanga yazviwanira chituko chaibva pakuiutrita kwanga kwaita the American people, vanhu vanonzi ivo maRed Indians. MaRed Indians aitwa ill-treat under the American nation. Vakasvika panguva yavakaita pronounce a case upon the government of the day. Pakaitwa pronounce a case upon the government of the day, muAmerica makatanga kuitika matambudziko assassination of presidents. Asi kusovheka kwedambudziko iri kuti rizonzi rapera, tinoona kuti dambudziko iroro rakasovwa through the intervention of American Christians. That is the reason why inini ndiri pano nhasi as a prophet, nekuti ibasa redu isusu as Christians kuti tiite intervene tisolve matambudziko enyika dzedu, nyika dzatinenge tichirarama madziri. Kusolvewa kwakaitwa dambudziko reAmerica ndekwekuti maAmerican Christians wakagara pasi ndokubva wajekeserwa namweya mutsvene wachizarurirwa wachiona kuti nyika yedu iri kurarama iri pasi pechituko. Saka nekudaro matambudziko ari kuitika munyika yedu haakwanisi kupedzwa neimwe nzira kunze kwekunge tatanga kushanda nechituko ichocho sechituko tochibvisa, nyika yozoenderera mberi. Nokudaro maAmerican Christians wakabatana pamwe chete wakaita case breaking prayers. Waita case breaking prayers, tinoona kuti dambudziko reassassination of presidents muAmerica rakapera richigumira panguva yaPresident Reagan. Apo panguva yekuti President Reagan ndiye president akaita escape assassination padiki diki nepaburi retsono. Saka tichaona kuti muno muZimbabwe zvakare tikakwanisa kugara pasi tabatana as Zimbabwean Christians tobva taita case breaking prayers, tichasvika panguva yokuti matambudziko ose atiri kusangana nawo as a nation tinokwanisa kumasova tikamapedza. Ndopa muenzaniso pamusoro pechituko chimwe chandinoona chichinetsa nyika yeZimbabwe zvikuru sei panguva yatakatarisana nayo. Zimbabwe iri kunetswa nechituko chandingataura ndichipa zita ndichiti chituko chenguva yekudyara nenguva yekukohwa. Neimweni nzira tinoti seed time and harvest. Chituko chatinoona chichivapo nokuda kwekutaurwa kweshoko raMwari. Mwari ndo vanotaura pana Genesis chapter 8 verse 22. Tinonzwa pachitaurwa pachinzi kana nyika ichingovako, nguva yekudyara nenguva yekukohwa ichange ichingovako. Saka izvi zvinhu zvinoreva kuti patinorarama isusu sevanhu, every act is a seed, the harvest will come. Saka zvinhu zvatinoita sevanhu tinenge tichidyara mhodzi yekuti tinozowana gohwo racho kwatiri. Nokudaro Zimbabwe tine zvinhu zvatakazvidyarira, tine zvinhu zvatakadyara as a nation, asi panguva ino yandiri kutaura tiri panguva yekukohwa.
tasvika panguva yekukohwa, tava kukohwa. Saka pane nguva yatakadyara minzwa as a nation. Saka izvezvi nyika yeZimbabwe tatarisanawo zvakare nekukohwa minzwa. Zvinongoda badzi kuti tizvinzwisise kuti ichi chituko, kana tazvinzwisisa kuti chituko chiri kukonzera zvakadaro, we can deal with that case kuti minzwa yatatarisana nayo nekuikohwa tiregedze kuikohwa, zvitipfuure, tirege kuwirwa nezvinhu zvakaipa as a nation. Ndinoda kutaura pamusoro pechituko chakafanana nekuti as Zimbabweans we have celebrated violence. Tine nguva yatakadyara violence as a nation. Zvino panguva ino tava kutarisana nazvo zvakare kuti as a nation we are now reaping violence. Ndopa semuenzaniso wekuti rega ndisarambe ndichitaura ndichiti muenzaniso, rega nditaure zvinhu zviri kuitika kwatiri panguva iko zvino. As a nation Zimbabwe takatarisana nechiitiko chinotyisa uye nechiitiko chakashata, asi ruzhinji rwevanhu vari kuchipemberera chiitiko ichocho uye vari kuchigamuchira vachiona sekunge pari kuitika chinhu chakanaka, asi pari kuitika zvinhu zvakashata. We are about to enter into a period of war. Zvinhu zvandiri kutaura zvinhu zvinganzwikwa nemumwe munhu anenge achinzwa nenzeve dzenyama uye achiona achitarisa nemaziso enyama, obva atadza kunzwisa kuti munhu zvaari kutaura achiti kudii. Let me warn you my fellow countrymen, let me warn you Zimbabweans, if we do not repent, especially the national leadership, we are walking into a war zone. Taifanirwa kuti as a nation titendeuke kubva pamabasa akaipa atanga tichibata, atanga tichiita, tiende pamabasa akanaka, tozvininipisa pamberi paMwari, tiregedze kusangana nematambudziko akadaro. Ndinoda kupa shoko iri kune munhu wose ari kuteerera, ari kunzwa zvandiri kutaura panguva ino. Kana ndichitaura about repentance, munhu wose angashamisika kuti chii chandinotaura nezvacho kana ndichiti repentance. My fellow countrymen, the Lord is demanding justice. The Lord is demanding simple justice. Tasvika panguva yekuti muno munyika yeZimbabwe tiri kuona kuti pane vanhu vari kurarama vatingati those people are being overfed while other people are starving for want of food. Chimwe chiitiko chekuti we need to repent from practices such as corruption. Tinofanwa kubva pazvinhu zvakafanana neizvozvo, zvinhu zvakaita secorruption, zvinhu zvinokanganisa nyika, zvinhu zvinouraya nyika yedu, zvinoita kuti nyika isafambire mberi. Nokudaro iri shoko reyambiro randiri kutaura, ndichiritaura especially to the national leadership, ishoko rekuti if we do not repent from those corrupt practices, tikaramba tichienderera mberi, those practices are the ones that are going to bring war into our country in Zimbabwe. Saka nokudaro ndinokurudzira kuti ngatitendeuke tibve pamabasa ane chekuita necorruption, war. Ngatibve pamabasa ane chekuita nehuman rights abuse. Ngatibve pamabasa ane chekuita necriminal abuse of office. Ngatibve pamabasa akaita se the abuse of power. Zvinhu zvose izvozvo zvinhu zvatisingatarisiri kuti zvinge zvichipfuurira mberi nekuitika pakati penyika yedu, nekuti zvinotipinza muna taisirewo. Sekutaura kwandaita pakutanga, ndichitanga kutaura ndati ndiri kutaura ndisingashori utungamiriri hwenyika, nekuti shoko raMwari kuna Romans chapter 13 verse 1 to verse 4 rinotikurudzira kuti ngatiremekedzei utungamiriri hwose
huripo nekuti utungamiriri hunoiswa naMwari. Uye 1 Peter chapter 2 verse 13 to verse 15 inotikurudzira zvakare kuti ngatiremekedzei utungamiriri huripo nekuti utungamiriri hwose hunoiswa naMwari. Saka nekudaro panguva ino handisiri kutaura ndichizvidza utungamiriri, handisiri kutaura ndichitsoropodza utungamiriri, asi ndiri kupa yambiro. Ndine imwe nguva yandakauya kwamuri ndichitaura pamusoro petsamba yandakanyora ndichitsvaga nzira yekuonana navatungamiriri venyika kuti titaure pamusoro pezvinhu zvakatarisana nenyika yedu. Ndakaendesa yambiro zhinji kuvatungamiriri venyika, ndikaendesa yambiro kuZimbabwe Human Rights Commission, ndikaendesa yambiro kuJudicial Service Commission. Asi ndinoona kuti yambiro dzandakataura nezvinhu meseji yandakataura kuvatungamiriri venyika haina kugamuchirwa zvakanaka kana kuti haina kubatwa zvakanaka, nechikonzero chekuti kana tichirarama munyika, especially munyika yedu yeZimbabwe, tine chimiro chekuti muZimbabwe vanhu vanoti we have the 3 pillar pyramid prophets, ndo vangateererwa. Zvichida vanhu vane kwavanotarisira kuti kana shoko raMwari rava kuuya kuvanhu rine kwarinobva nako, vanhu vane zvavanotarisa uye vane zvavanotarisira. Asi as my fellow countrymen, as my fellow citizens, regai ndikutaurirei ndichikupai muenzaniso wakadai wekuti pane imwe nguva yekuti tikatarisa nyika yakafanana neIsrael, inova ndiyo Israel iri kunetseka nehondo panguva ino. Israel iri muhondo pari zvino. Israel ine nguva yekuti wanga wari panguva yekutarisira shoko raMwari kuti riuye kwavari, shoko rekuponeswa, shoko rekubatsirwa. Asi maIsraelites wanga vaine tarisiro dzakafanana nezvinoita vanhu vemuZimbabwe, kuti vane kwavanotarisira kuti kana shoko richinge raakutaurwa rine kwarinobva nako. Kana taakutaura shoko rechange yeZimbabwe, rekushanduka kwenyika yeZimbabwe ichiitirwa zvakanaka, vanhu vane kwavanotarisira kuti zvichidangana ndiye achatanga kutaura shoko iroro. Kana kuri kuma-political circles, ariko ma-politicians anenge echinzi these are the thoroughgoing politicians, zvichida ndo vachataura shoko reshanduko yenyika yedu kuti ishanduke. Kana kuri kune vezvemachechi, kune vezvemweya, kune vanotarisirwa these are the 3 pillar pyramid prophets, ndo vachataura shoko reshanduko. Asi muIsrael mandiri kutaura nezvamo, pane nguva yekuti Israel yakamirira kuponeswa kwavo. Tikatarisa pana Luke chapter 3 tinoona shoko raMwari richitaura from verse 1, rinotanga richitaura richiti panguva yekutonga kwaTiberio Kesari, Pondio Pilato ari mutariri wenzvimbo yeJudhea. Shoko raMwari rinotaura richienda kundotaura vatungamiriri vazhinji. Ipapo panotaurwa nezvaTiberio Kesari, panotaurwa nezvaPondio Pilate, panotaurwa nezvaHerodhi, panotaurwa nezvaana Lisanias, panotaurwa nezvaana Enias, Kefas, vanga vari vatungamiriri vese vaitaurwa ipapo kuti ndo vakanga variko vari munzvimbo dzekutonga, dzekutungamirira. Iyi Luke chapter 3 yandiri kutaura nezvayo. Asi tinoona kuti shoko raMwari paranga raakuuya rekuponeswa kwevanhu, harina kuuya richisvikira kune ava vatungamiriri vanga vachitarisirwa nevanhu kuti dzimweni dzenguva nhingi ndiye achataura shoko, dzimweni dzenguva ngana ndiye achauya neshoko rekuponeswa. Tinonzwa shoko raMwari ukariverenga zvakanaka pana Luke chapter 3 rinotaura richiti the word of God came to John the son of Zachariah in the wilderness. Zvichireva kuti shoko raMwari rakasvikira kuna Johani mwanakomana waZakaria murenje. Rinopfuurira mberi richitaura kuti Johani anga atori munhu anga achitodya mhashu, achipfeka mbatya dzemakushe amakwai, agere kurenje uko, pasina kana munhu achatarisira kuti ndiye achasvikirwa neshoko reruponeso rweIsrael. Asi tinoona ndiko kunobva kwasvika shoko raMwari. Tobva tanzwa kuti Johani akabva auya pamberi pevanhu
achitanga kutaura about repentance, achitaura vanhu kuti tendeukai imi muponeswe. Ndiro shoko rimwe chete randiri kutaura nezvaro muzuva ranhasi. Zimbabwe, shoko rekuponeswa kwako kana richiuya kwauri, regedza kutarisa kana kufungira kuti dzimweni dzenguva richauya richibva nekoko kwaunotarisira. Regedza Zimbabwe kutarisira wobva wafunga kuti dzimweni dzenguva shoko rekuponeswa kwako richauya richibva from those seasonal politicians wamuri kutarisira uye wamunofunga kuti ndo vachauya neshoko reshanduko uye rekuponeswa. Regedza kutarisira wobva wafunga kuti dzimweni dzenguva shoko rekuponeswa richauya richisvikira nekune avo vezvemweya wamakajaira kare, vamanga muchifungidzira kuti dzimweni dzenguva ndo vakasimudzirwa naMwari, ndo vane shoko rekutaura. Shoko raMwari panguva ino rauya nekwandiri, to you Zimbabweans. Shoko raMwari riri pamuromo wangu, shoko raMwari riri mandiri, ndiro randinotaura newe pakati penguva ino. Shoko rekuponeswa kwako rinoti repent Zimbabwe, repent Zimbabwe lest you perish. Kana ndichitaura nezvechinhu chinonzi repentance, repentance ishoko rinoreva kutendeuka kana kuti change of the course of your will. Saka nokudaro ndinozvinzwisisa kuti dzimweni dzenguva zvinhu zvatinenge tichiita as a nation, zvinhu zvatinenge tichirarama mazviri as a nation, zvine vazhinji vangada kurambirira mazviri because of their personal benefits, because of their personal gains. Asi panguva ino ndiri kuti repent Zimbabwe lest you perish. Tiri kusvika panguva yekuti kana Zimbabwe ukasatendeuka, Zimbabwe ukasabva pazvinhu zvose zvandataura, ndine nguva yandiri kuona iri pamberi pedu yekuti mukati menyika ino yeZimbabwe ndine muimbi ane mukurumbira wandakaona muchiratidzo. Ndakaona muimbi iyeye aine zvinhu zvaari kuratidza kuti zvinhu zvamubata pakati pemwoyo wake zvine chekuita nezvinhu zviri kuitwa nevatungamiriri venyika yedu. Ndokubva aimba, achiimba chimbo chekunyunyuta zvakanyanyisa, achigunun'una pamusoro pezvinhu zviri kuitika mukati menyika. Ndine vatungamiriri uye vakuru vandakaona muchiratidzo vachiratidza kuti havana kuitirwa zvakanaka nemashoko aimbwa nemuimbi. Ndokubva muimbi asvika panguva yekuti abatwa, asvika pakuiswa panzvimbo yeusungwa, ava mujeri. Panguva iyoyo Zimbabwe, nditeeresese, teerera zvakanaka, ndiyo nguva yandiri kutaura yandiri kuti we are walking into a war zone. Ndine vamwe vanhu vandaona vachiratidza kuti vanhu ivavo vari mukuratidzira uye vari mukunyunyutawo zvakare nekuda kwekubatwa kwemuimbi ane mukurumbira wemukati menyika yeZimbabwe anova anga asungwa nechikonzero chekusungirwa kunyunyuta kuimba nziyo yenyunyuto, ndokubva aiswa mutirongo. Ndiri kuona iyoyo iriyo yashandiswa as a sparking or a spark of the war yandiri kutaura nezvayo. Neimwe nzira ndingataura ndichiti mukati menyika ino yeZimbabwe takatarisana nechiitiko chinotyisa uye chiitiko chinoshamisa, chiitiko chinorwadza chingapinza nyika yedu yeZimbabwe pamakore angasvika makore 22 tiri mukati mehondo mukurwisana. Hondo ingapfuura hondo dzakaonekwa kune dzimwe nyika dzakaita sana Afghanistan, hondo yakakura kupfuura kunyangwe hondo dziri kudescribwa nhasi kunyika dzakaita sana Ukraine. Ndiri kuona hondo iyoyo yasvika pakati penyika yedu, asi yasvika nenzira yandiri kutaura kuti pane muimbi wandiri kuona asungwa, muimbi ane mukurumbira asungwa nekuda kwechikonzero chekunge aimba nziyo yekunyunyuta. Zvobva zvaita kuti vanhu vaite uprising. Uprising yaitwa nevanhu, ndiri kuona ruzhinji rwevanhu ruchindosvika panzvimbo yanga yakavharirwa muimbi iyoyo. Asi ndiri kuona pachizoitika chiitiko chekuti ndinoona jeri
richisvika pakupazwa nzvimbo yetirongo. Vanhu vose vanga vari mukati metirongo iroro, ndine vamwe vandiri kuona vachifira panzvimbo iyoyo uye vamwe vachibuda. Kubva panguva iyoyo zvichienderera mberi, handina kuona mukati menyika ino yeZimbabwe maita kugadzikana. Ndiri kuona mukati menyika yeZimbabwe maita kurwisana kwakakura, maita kunetsana pakati pevanhu. Saka yambiro yangu iri kuuya kwamuri vagari venyika yeZimbabwe ndichiti repent or lest you perish. Ndiro shoko randingataura muchidimbu to you my fellow countrymen, to you the citizens of our nation Zimbabwe. Ndinozviziva kuti kune vanhu vangaita mibvunzo yakawanda pakutaura kwandiri kuita, kuti kana ndichitaura nezvenyaya yechituko chingazonetsa nyika kusvika pakuti tingaita a harvest of thorns, yekusvika pakukohwa chinhu chinonzi hondo, zvinenge zvakafamba sei? Regai nditaure ndichinongedzera panobva source yechituko ichocho. Pandava kutaura panguva ino, ndiri kutaura pane chinhu chingava chakabatisisa vamwe vanhu vazhinji vari mukati menyika ino, asi ruzhinji rwevanhu havangachioni uye havangachizivi. Ndinoda kutaura zvikuru sei panguva yatabva, nguva yapfuura kumashure, kuti how did the Second Republic came to be. Kuuya kwakaita that Second Republic ndo kwandiri kuona kuchizvidzokorora zvakare mukati menyika ino, zvichireva kuti panguva yekuuya kweSecond Republic pane mhodzi yakadyarwa, inova ndiyo mhodzi yatichange tichikohwa zvakare pakati penyika yedu. Saka our fellow countrymen Zimbabweans, let us repent, let us refrain from all those activities I've mentioned. Ngatibvei pazvinhu zvose zvandanga ndichitaura zvinokanganisa nyika yedu, tizvininipise pamberi paMwari. Kune zvimwe zvinhu zvizhinji zvatakatarisana nazvo as a nation, zvekuti as a nation kana takwanisa kuzvininipisa pamberi paMwari, zvinhu zvinokwanisa kutifambira zvakanaka senyika. Zvinhu zvinokwanisa kutiitira zvakanaka kana takwanisa kuzvirereka pamberi paMwari. Ndinoda kuti maZimbabweans vamwe vangu tizvizive kuti nyika yedu yatigere Zimbabwe inyika yakaropafadzwa, inyika yakabudirira. Nokudaro zvairi nyika yakaropafadzwa yakabudirira, we are sitting on a lot of minerals, we are sitting on a lot of resources dzinokwanisa kuti nyika yedu ienderere mberi, zvekuti budiriro ingauya munyika medu muno kana vanhu tichinge takwanisa kuita repent and humble ourselves before God, ibudiriro yakakura chose. Ndiri kuona kumberi kwedu kana our national leadership ikakwanisa kunzwisisa shoko randiri kutaura panguva ino, vakaita repent, vakazvininipisa pamberi paMwari, vakabva pama selfish power ambitions, selfish ambitions for their personal gains, vakazvininipisa pamberi paMwari. Muno muZimbabwe zvinokwanisika kuti tikwanise kuwana free primary education, tichikwanisa kuwana zvakare affordable secondary education. Muno muZimbabwe zvinokwanisika kuti economy yedu idzoke panzvimbo igadzikane. Zvinokwanisika mukati menyika yeZimbabwe kuti World Bank igouya muno muZimbabwe, World Bank kuva muZimbabwe just because of the mineral deposits dzatiinadzo. Ndiri kuona kana tikakwanisa kuzviita humble before the Lord, tikakwanisa kuita repent, there are a lot of minerals ari pasi apa anokwanisa andiri kuona achisimudzwa nesimba raMwari, achiuya kubuda pasurface. Ndine maminerals andiri kuona achiwanikwa mukati menyika yedu nenzira ingashamisa ruzhinji. Ndiri kuona
the young talent, let me say the young talent, ndine munhu wandiri kunzwisisa mukati menyika yeZimbabwe pakati pevazhinji vachasimudzwa naMwari kana takwanisa kuita humble ourselves before the Lord, takwanisa kuita repent. Ndiri kuona inonzi Harare Institute of Technology yakwanisa kuproducer even a student anova technologically equipped or anova talented kupfuura vamwe vanhu vane mukurumbira nhasi vamuri kutaura nezvavo vari kune dzimwe nyika dzakabudirira. For example, Elon Musk, ndinoona mukati menyika yeZimbabwe takwanisa kuproducer munhu anopfuura ipapo in terms of technological developments dzinokwanisa kubva matiri isusu as a nation. Saka handisiri kutaura pamusoro pezvinhu zvakaipa zvoga zvingakwanisa kuwira nyika yedu, asi ndiri kutaura mativi maviri. If we humble ourselves before the Lord, if we repent, mukati menyika yedu mune zvinhu zvizhinji zvinokwanisa kuitika. Tinokwanisa kuti despite nyaya yeglobal warming, tinoona nyika yedu Zimbabwe ichidzokera kuenda kundova the bread basket of Africa, tichikwanisa kuwana rainfalls anoita kuti farmers anoproducer zvinhu zvinoita kuti economy yeZimbabwe, since agriculture is the backbone of our economy, tinokwanisa kundodzokera panguva yatanga tiri kumashure tobva tapfuurira zvakare tichienda mberi. Saka as Zimbabweans, let us start at individual level, let us repent. Up to the national level, let us uphold repentance as a nation. Ndio mashoko andinawo kwamuri hama dzinodikanwa, my fellow countrymen, my fellow Zimbabweans. Ndio mashoko andinawo kwamuri. Let us repent lest we perish. Ndichipedzisa ndinoda kuti pane nguva yandakataura pamusoro petsamba yendaida kusangana nemutungamiriri wenyika. Taitaura pamusoro pekugadzirisa zvinhu zvakafanana nezvinhu zvandamenshena zvakafanana necorruption. Ndine rimwe danho randasvika pariri uye randakasvika pariri randoda kuti nyika yedu izive uye randiri kuzivisa nyika. Ndine list yamazita yandakagadzira. Ndakagadzira list yamazita evanhu vanova vari muhurumende yedu yeZimbabwe vanotitungamirira. Those people who are being involved in corrupt activities, vanova vari kuramba kunzwisisa shoko repentance, vari kuramba vachipfuurira mberi muzviitiko zvinokanganisa uye zvinouraya nyika yedu. Ndagadzira list iroro. I submitted the names to the Zimbabwe Anti-Corruption Commission. The same way I submitted my advices to the Zimbabwe Council of Churches, the same way I submitted my advice to the Zimbabwe Human Rights Commission. Nokudaro handikwanisi kuti ndiri pano pachivhitivhiti chevanhu, chivhitivhiti chenyika ndotaura mazita iyayo rimwe nerimwe. As I'm waiting for the Zimbabwe Anti-Corruption Commission to action or to take action inoenderana nezvavanofanirwa kuita, nekuti I provided as a prophet, I provided evidence on some companies that we are having in Zimbabwe. Atiri kuona ari kuexista macompanies here aine mazita evamwe vanhu vakasiyana siyana, asiyo macompanies yo ari owned by the people who are sitting in the cabinet. Tiri kuona pane maprojects nemabusinesses akaitwa establish nenzira dzekuda kuita evade mataxes. All those are corrupt activities atiri kutaura nezvavo. Saka nokudaro
hatingasiye nyika yedu ichiwondongwa kana kuti ichiparadzwa isu takatarisa. Saka semuprofita ndakapa evidence yandakapa yandakanongedzera pakati pemacompanies yaye kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission ikwanise kushanda neevidence iyoyo ichienda kundobata those culprits vari kuita kuti nyika yedu idzoke mumashure uye nyika yedu irambe ichiwira pasi nokuda kwecorruption. Asi chimwe chinhu chiri kunetsa mukati menyika yedu, our Zimbabwe Anti-Corruption Commission is supposed to be an independent commission. Sezvinoita mamwe macommissions atiri kutaura, Zimbabwe Human Rights Commission, the Judicial Service Commission, anofanira kunge ari macommissions ari independent. But those commissions, they are now captured as well by some powerful individuals, by some powerful politicians. Zvekuti kunyangwe kukaitika nyaya kana chimwe chinhu chine chekuita necorruption chine humbowo chekuti umwe munhu anenge ifanira kusangana neprosecution, tinoona zvinhu zvose izvozvo zvichigarirwa. Seizvozvi pandiri kutaura ndava nenguva yatirebei ndaita submit that list in a tangible evidence, some tangible evidences dzekuti dai the Zimbabwe Anti-Corruption Commission yakaita act according to those evidences, izvi patori nevamwe vanhu vatingadai tiri kutoona vari kubuditswa pachena tichiona kuti hongu vanhu vangu vachichema nenyaya yecorruption vachishayiwa kuti tingaziva sei kuti nhingi ari kuita corruption. Saka takazvibuditsa nenzira yechiprofita, asi chiprofita chacho chiri kungogarirwa even in that commission. Saka zvinhu zvandoda kuzivisa kunyika kuti mukaona zvimwe zvinhu zvichiitika, never think kuti the church is being silent. Ndine imwe pamwe pano pandoda kuyemura. Pandingayemura is the Zimbabwe Council of Churches. Ndinofara panguva yawakaita action yekuadvisa our national leadership about the extension of presidential terms. Inova ndiyo imwe yenyaya dzatanga takataura navo tichisubmita nyaya idzodzo kwavari kuti the Zimbabwe Council of Churches inofanira kunge ichitaura. Ipapo the Zimbabwe Council of Churches yakaita action, yakatora danho ratakaona tose, the letter they wrote to our national leadership. We are very happy. We were part and parcel of that advice kuti zvinhu izvozvo zviitike, asi tiri kuchema nekuda the Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Those commission must not be captured. Vanhu vanobatwa vari muma-corrupt activities, they must be prosecuted. Kwete kuti a certain individual anowa tinoona vamwe vanoita sevane immunity yekuti havabatiki, yet they are participating, yet they are doing corruption in broad daylight. Izvezvi tine masituations ekunzi cash chaiyo inenge ichinetsa munyika, mari iri in cash form inenge ichinzi iri kunetsa. But there are some individuals wane mabasements, vamwe wane matrunks, vamwe akazara nemari iri in cash form. All those funds, mari dzose idzodzo, some of the monies are being externalized in broad daylight. Vanhu vachitambudzika mukati menyika yedu yeZimbabwe. Asi panguva ino takasvika panguva yekuti pandiri kutaura about the list that I submitted to the Zimbabwe Anti-Corruption Commission, ndine pandakanongedzera, ndine vanhu vandakataura nezvavo, their secret places, their secret activities, ekuti akateverwa kana kuti if those people vakagarirwa muma activities avo vanoita vanobatwa pachena in broad daylight. Takazvibuditsa pachena, asi dzimweni dzenguva tinoshamisika kuona that Zimbabwe Anti-Corruption Commission isingatori action pamusoro pe those individuals. We don't know kuti inyaya yekuti vari mucabinet, we don't know kuti inyaya yekuti chii chikonzero. So as a nation, let us repent, let us repent. Ndiro shoko randingataura kwamuri. Ngatibve kuti ungava uri paposition ipi,
ungava uri papi, asi if you are a Zimbabwean, let us repent, let us repent, let us refrain from corruption, let us refrain from corrupt activities. Nyika yedu ibudirire, nyika yedu ienderere mberi. Thank you. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV